Tete ndakarohwa nesimbi. Ndakasunga maoko nei? Maoko. Tarisa maoko ake mwangu wakatsva. Ndikati ko maoko achatsva nechii? Akati ndakapisa tambo. Ndokuti ndigonozvibatsira. Pandakapisa tambo maoko, ndachipisa maoko. Ndobva ndajamba pahwindo. Umwe wacho atobuda mupademba-demba ndokuti tsongori chokuma. Atotsimuka muromo. Ndabvunza kuti muromo watsimuka nei? Akati ndarohwa nebhuchu. Akati ndini makatisongesa. Arohwa nebhuchu ari mujeri. Nawo wakomana ndini makatisongesa. Ngati saka vari kuti wakomana ndima muri kwekoko. Uyu ari kungoti ndandakarira pasaidi naye. Ari kungovhumuka chingo. Totomuunza kuti iwe chei. Anenge ari kutosangana nemufi. Because ari kungoshedza zita remufi. Ini handizivi because handisi passport. Ndiri kutoshedza kuti mhepo yacho yakaita mufambirei. Nekuti wane munhu wani wanouraya. Zvina nekunzi mwana wekwanhingi. Akauraya mwana wekwanhingi. Kwete kuti mwana wemunhu wani same mother than father. Zvinhu zvototishungurudza mupi. Makanyopindwa nemweya wangu. Uyezve chichikana choti. Ndoromba zochikana chauitika chii. Kuti mweya wakakuseka imweya rudzi. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndinokukwazisai mama pamusha penyu nekuti gamuchira makasimba here. Chopere makadini. Zita rangu ndi Olin Anderson. Ini kutaura nani Swarangazi? Kutaura naAgnes Maria. Okay. Tiriko nhasi tiri phase 2. Phase 1. Phase 1. Timaona phase 1. Ndine hanzvadzi yangu yandinayo pakati pedu. Tambofura tichienda kumba ndofunga ndopachaiko handiti? Alright. Tichine nyaya ndoda kuti tidiscuss. Nyaya iyi haisi inosekesa but it's a serious issue. Hanzvadzi yangu iri pakati pedu yakasvika payakashaikirwa nehanzvadzi yayo. But haana kungoshaika zvekuti varwara kana kuti vaita tsaona nebhasi. Mashaikiro avakaita anorwadza, saka ndasangana navo kuti tipanane mazano vatijekesere from her own experience vachitiudza kuti chii chakaitika. Hanzvadzi yenyu yainzani? Hanzvadzi yangu Charles Maria. Alright, Charles Maria. Akazvarwa rini akaitei? Charles Maria akazvarwa muswa 6 June. 1986. Alright, 6 June 1985. Okay. Alright, imi muri wechingani manje? Muri wechi4? Oh, iyayo wechingani? Wechi3 saka mai watedzana? Alright. Hey, saka ndofunga mai vane relationship yekutoshungurudzana pamugaka chete. Not money. Alright. Muchikura hanzvadzi yenyu yaive munhu akaita sei muchikura? Chikura anga ari munhu ane rudo. Munoziva zoita anga ane rudo. Maimutorera lunch box yake? Kugara kuri chaipa dai kuita muda mabhisari. Toenda kumarikavha. Alright. Okay. Ko muzokura akazokurawo sei? Mujaya akutanga kuita zvemadzimai. Aifarira bhora. Aifarira bhora. Okay. Aitamba kana kuti kungoona? Anga ari kipa. Aitambira chii manje? Ndaina mosana kumuona. Zvekutambira kwendaimuona muzaka. Pakuchikoro chaiko aitamba bhora. Okay. Aitambira chii chikoro chii? Aitozikanwa. Aitozikanwa zvitodaro. Zvitodaro. Mabhora emumaloka. Alright. Okay. Azokura ngatiti nchati dzokei kumashure. Akazoroora. Akazoroora. Alright. Saka sezvanga ari wechi2 vamwe vaiwirirana nawe here munhu? Vaiwirirana. Kuwirirana taiwirirana asi vako vakazoroora madzimai avo. Ndo pakatanga kuti umwe naumwe angoite zvake usaziva kuti inyaya yemadzimai here kana. Alright.
Okay, wapapa kuti vadzimai vedzimwe dzinza vanga vakupindira. Kwakugarisana kwedu mumusha macho muno. Alright. Okay. Tichibva tajamba zvedu mhando dzanga nevana. Anga ine vana vake 4. Oh, vana vake 4. Vasikana vatatu ngomwana. Alright. Vakura sei? First born yake 26. Okay. Second yache 3 to 4. 30 ECT. Okay. Alright, vainazogarisana nevana vachizvichengetera zvakana aita basa rei? Alright. Okay, because ndaona kuti kunokuona kana kuti wandevhali nzvimbo inoitwa zvekurima. Saka angatone mabhanana wake. Ngatova murimi watinoverenga pane vamwe. Alright. Kusanganisira kunda imimi. Taita mapikisi. Alright. Okay, mama. Regai tichidzoka kuti vazosvika pakushaya. Munganditsanangurira kuti chii chakaitika nemaziviro enyu kuti hanzvadzi yenyu izosvika pakurasikirwa neupenyu? Inini handina information. Ndakanatsa kukwana. Okay. So titondishungurudza kuti ndoiva nasei. Alright. Inini ndakazoti taenda kurufukwa kwemuzukuru wangu. Paruda. Ndo pandakasangana natete vanhu mukamu kozanga ari muzukuru wekumba kwedu. Twasvika ipapapo ndo pandakaona tete hanzvadzi kwekwambola simba. Kati egi uya kuno ndine mashopu. Katobuda pane vanhu vataenda kumusekweni. Vanonzoti kugara hako charisa akarohwa nana baba asi. Asi akakwana. Ndikati nenyaya yenyu. Nyaya dzavo dzekumunda ndinatsodziwa. Because mastatement achari kuwandisa. Alright, tichirege nite zveirufu rwepanapa. Mangwana makusenda mukandodini. Ndoenda kuona kukumba kuti kwakamira sei. Imi zvamati wakomana vaise wacho varipo, izere wakazvarwa vari 3 wakomana. Zvamati vamwe wacho wakauya kubva kumunda vari iye nyakurohwa wacho aripi aripo. Ndoonesana nawo tombonzwa kuti nyaya yenyu inodini inonyonetsa. Ndakamuka zveshuwa ndakazodhile yangu kwenu. So mapast 10 to 11 andisvika paground. Ndakasvika pamba pake pana vanhu. Mbapopo bongo hakuna vanhu. Mukomana mukuru hakuna vanhu. Ndobva ndashedza. Mairuwa ndinamudai. Mairuwa ndinakudai. Vanhu vamboendi ipapo. Asi zvinoratidza kuti pabvonani pawasheni. Pamba vanhu vari loko. Unatoti mai ashi mukadzi wemukomana mudiki. Ndopakabvanda iyi. Kati saka mumuramba makanyera muchizondiushedza. Kaita ngoti ndiri kuti mairuwa. Atanzwa muti mai ashi. Saka mimi kana ndiri kuti mairuwa zvakasiyana nemuri panguva umwe. Uye kunokuzwa nzi uye mimi mugati ndakare nandizi. Mimi kana msida kuya kunokubagara muripi. Maiko ndotogara kuseri pemba pakwangu. Ndopakabvozo chiuri. Ndikaona mairuwa waenda kugati tombozotoenda kuti. Wakomana varipi? Kanzokomana wakadzika chikorera. Iwo vari kunzi vakarowa vamwe vachidzika chipotetedzero sei? Asi takaudzwa kuti madaidzana sekuri magadzirisa nyaya mukadzi mbiri. Magadzirisa nyaya dzenyu unoone kurapa kwose police case. Vakamupindura urafa mukadzi mbiri. Mukadzi mukuru haana chakataura naye. Akanga ari yemunhu anga ari pasipoti. Akaramba akangonyara. Noko pakabva mukadzi mukuru akabva kumunda akasvika kuno. Mataurira akaita nyaya yake kuti umwarohwa akairerutsa. Saka tinombozvifungoti arohwa zvekurohwa zviya. Zvotoda takazviziva nenguva pamwe ari mupenyu. Takarapisa mwedu nenguva. Ndatosvika ndati chini peo bhatiri mafoni angu ese akadzima. Ndondaisa bhatiri rangu mufoni yangu ono. Ndopandakaona message makomi bheke malodzi angu pana. Ndatoziva kuti vanhu vasvikapo. Mwangu wandaona message foni yamai ashi chemu. Mai mishiwe uri kupi ndiri kumba kuhanzvadzi dzengu ndine kuna hanzvadzi dzengu iye yadziri kurohwa. Zvanza vanhu vari kutsvaga vari panapa asi arorwadzira. Kati wapeiwo mari waende kuchipatara tukuru. Mai ashi wakapa mari wakadini wakaenda kuchipatara. Exactly 1 o'clock andichisvika pachipatara. Ndakasvika pagara pawheelchair.
kadza zvakamira ndeipi akati tete ndarwadza warwadziwa nei kanzi egini ati ndarwadza wakomana ngorodondiwa chii anza wakomana ngorodondorera simba tete ndafa ndati paunombofa zvawauya kuchipatara zvadini zvanaka anzi tete since morning patangauya kana paune tsvipirare ndorarama here ndengo munyaradzo tinodii ena ndisina hope kuti anofa ndengo kuti anodii achararama tobva tatosevhwa zviya zvekuma5 ndobva takanzi kuti tiende naye mukasati 5 sedzakwana akanzi x-ray ngatoaitse dr vawe wakuna mukati sonze kudai ndikaipa tikanzi nefoni iri paapo ila ndina foni inanda kusimbirei kusoya kwefoni munhu inonga chikoka munhu kati oko alright ngotobuda vatogare pasinde mukati ndopakati iwe chii chako ichi kati hanzodziya uyakandisikasokutimaka ichiremba munhu akadi ndinopembeti tatodhinisa tsamba yedu yemubheti tadhinisa tsamba yedu yemubheti vatenda mubheti kadzoke akati tetindasiya kumba kusina chi makinda adzakadhiwana usimbozvira mubheti kana uri ndakwenda mine first hour ndomukira nokusitseni pasi ati ahore tanyorerwa mushonga onende kufama tinotenge mushonga ati wanga usiku kufama tangu usina option because ndakatombo wafonia ndaita emergency ndapiwa namba dzino pachipatara ndaita emergency ndikubatsire patiri kwachitotenda town asi tiri loko dadi takubatsira before 6 unofuma kuti kai for ndakabika polisi nangu makuseni ndikaenda before 6 kuchipatara ndichingosvika muchipatara akanditi tete timbobire zvauri papolisi manye kuchipatara ndarwadza maybe ndikaona mushonga umwe ndingararama nangomba masipunu 5 nangoti vasiya vana manyona tina mushonga vandavera nangosvika chiwira usiku wacho anzi anangurara akangorara kamira kuti arare angasingagoni kuti agara angasingagoni kuti apfugama angasingagoni chaigona kumira yange rega option yake ndasvika vangonzi chimira dine chikuise drip iswa mushonga vati baiwatsoneke iswa muti katutasheke uiswe drip akatisa tsona yaisi kundirwadza zviri kundirwadza chii inyama sana wangu ndozi ndikaenda one side esinundomune zvuru zvekufamba ndikaenda side rimwe zvuru zvekufamba allright madhokta vati chimwe chenze mushonga wako pamwe zvinoita chenji ndizvikaramba uendepi kwamutare saka zvekuti nditsvage mari yekuti ndiende kwamutare nhandisina nekuti zvatarangoshandisa mushonga zvadini zvichaita list yakasvika yawanda tatondizopinda kulist ndikasvika karara opposite side zvanga karara opposite side nditobvunza kochalendawa tata kushenzana nemazita iye anga asingachagoni nditi maimishi quantitative ainditi egg panguva iyoyo michitomudyiwa chale chii chale akati tete ndarwadza mhanye utsvage mari andadzimutare mhanye utsvage mari munyepamutare anda kutochema pai ndoti zvinhu munhu anorarama izvo ndirikuona munhu anorarama ndichazvioni ndakangomhanya hangu unotora mari asi ndisina shuwe kuti munhu anodii anorarama ndatoti rega ndibude ndatora foni yangu ndabuda andaendepi kuyotora mari pandakadzoka muchipatara ndichingoti tisvike pagedhi ndakatosangana nemunhu ana kuchena pakandiona akatanga kuchena ndikati uri kuchemei sikanzeki zvakaoma ndikati chii zvakaoma ndikati taura kuti chii sikandivanzodzekwa kusi asi andinozvitora shuwa munhu wandasimudza because ndini ndakamusimudza pabhedhi yainge kumuendesa pake pachanje zvaakana hazvingagoneki munhu wandataura naye aka saka pandakazongosvika ndakatosvika atokavhwa nechii nemajira zvamunhu zvisadi sapindi ndichinatomubvunza inini kuti chakanyatsombokwadza chii akandi ndakarohwa nesimba ndakasungwa maoko nemaboko ndostatement yake raakafa achinyodza tete ndakarohwa nesimba ndakasungwa maoko nemaboko tarisa maoko ake wanga wakatsvauka ndikati ko maoko achaasva nechii
akati ndakapisa tambo ndokuti ndigonozvibatsira. Pandakapisa tambo muoko ndachipisa yemako ndobva ndajamba pahwindo, ndobva ndaenda kwasekuru hanzvudzi yamai vari kwatinodisekuse ndokwanakaponera. Saka tazoenda postmortem yekuharare yakazodzoka bheki ichiti munhu akatyoka mbabvu dzakanobaya matumbu akaboka ikabaya mapapu ropa rikaungana mudumbu kozi anga kushandisa toilet yakanga kushandisa mukaka asikagona kuti zvibatsira nemwana zvekuti postmortem yange ichidai makakasika kuuya naye airarama taisona dui akasimuka paya. Asi munhu kurohwa kwake hakusi kurohwa nesimbi diki, kurohwa nesimbi chemombe. Asi vakomana vari kujere vari kuramba kuchiita. Saka tichaziva tinobatsirana. Alright. Manditaura mukati iya hanzva dzenyu kakudza kuti vandiurayira simba rangu. Vari kuti ndo chavandirovera. Vakamurova here ukamaona kuti vamwe vari kuona. Ukamaona hanzva dzenyu. Ndiani? Wekutanga mukomana mukuru ndiye mukomana mukuru pamene. Vakarova munhu. Takazvarwa tiri 5. Vasikana vairi, vakomana 3. Panotanga musikana, pouya mukomana akarova. Pouya mukomana akafa. Pouya inini. Pozopedzisira mukomana akafa. Ndokumira kwachakaita. Saka vaimurovera chii? Sezvo vari kuti hatina murova. Vari kuti hapana kana akamboisa roko paya. Umwe ari kuti ndakamupa mbama. Umwe akati ndakamupa chitima. Umwe akati akamuuraya ndikuru. Umwe akati ndina nhongo dzandazvita. Asi postmortem yokutaura tsanga yadhokta yekutaura. Ameno kana uchazobvumawo pamberi. Mambowana nguva yekutaura nawo. Anongobva ndataura nawo pane muzukuru mwana watete. Wandinobva unobudisisa nhasi. Anga aripo kuti matongo rwese. Achitomupromisa kuti ndikabuda huko vakatisungisa. Huko yekwamuri? Ponofa munhu chete. Tikangobuda. Saka vari kuti akaitwa sei? Saka kutaura kuti vakatopfekwa nemweyo. Yeah. Weze umwe wacho atobuda mupademba-demba nobvetsira tongo richiwa kumwana. Atotsimuka muromo. Ndabvunza kuti muromo watsimuka nei? Akati ndarohwa nebhuchu. Akati ndini ndima akatisungisa. Arohwa nebhuchu ari mujeri? Nawo wakomana ndini ndima akatisungisa. Ngati saka vari kuti wakomana ndima muri kwekoko. Uyu ari kungoti nandakarira pasaidi naye. Ari kungovhumuka chingo. Totomuunza kuti iwe chii? Anenge ari kutosangana nemudzi. Because ari kungoshedza zita remudzi. Alright. Okay. Saka tizvo tinobatsirana. Vaimboita maproblems here umashure nawakomana? Problems dzaganda. Sikapa kubongo wasati wafa. Alright. Because nababongo wangosikati wangotora akimisi. Okay. Pauteri hwavo hwese. Saka sekuona kwenyu chii chakaita chakazonyanya sezvo vaimbonetsana mashure. Chakazonyanya kuti vazosvika pakuzosunga munhu urohwa nesimbi kusvikira pakutyoka mbabvu. Chingange chiri chii? Inini handizivi because handisi passport. Indikoshodzo kuti mhepo yacho yakaita mufambirei yekuti wane munhu wani wanouraya. Zvina nekunzi mwana wekwanhingi akauraya mwana wekwanhingi. Kwete kuti mwana wemunhu wani semada dzemfada. Zvinhu zvototi shungurudzo mubve. Kuyeti ndio wana baba wemusha. Yeah. Wana baba. Wana akafa 2 wa mjeri. Wachiita baba wemusha wacho ndiye. Wana akafa 2 wa mjeri. Saka imi hamusi kutoshira upenyu mukutoziva kuti tagara muupenyu hwangu ndakatotyira hwemumaoko. Yeah, uromaoko. Because ndakatombosangana neitambudziko. Alright. Saka mapurisawo muri kuvazivisa here zvamudai nekuti zvinhu izvi zvamataura zviri kutoratidza kuti it's a serious issue. Ukatarisa abva kujeri wacho akatsimuka maoko.
Amuone here kuti panda kuti muchitonge muri very much careful tozviteka serious chaizvo. Isusu hatisati zviko zvavakomana kubva kujeri zvinototozvinzwa nhasi. Because kana nditire koti rekuti wadzova kuenda kukoti wazodini polisi isati yaiti. Wangori kurimande ndango kuti ndatoenda kukoti kwamutare. Wadzoserwa kurima. Handisuzoti wadzokerera kuti changu kuti waikuda waenda kukoti kwamutare wachiyomanjisa. Sati neshure kuti toda atenda kukoti chingori zvakamira sei. But hatina information. Kana utoenda mangwana makusini unobvunza kuti kwa information tinoizwa sei. Tomboti masangana namukoma wakomero kunzi wakarovarova chaizvo. Munoudza mashoko ekuti chikana mubvunzo yamuinayo. Ini ndikasangana nawo ndinemubvunzo ndinotovabvunza kuti makanyopindwa nemweya upi uyezve chii chikanatsoitika. Ndinombozvochikanatsoitika chii kana kuti mweya wakakupfeka imweya rudzi. Pakangoita zvinhu zvawangori mabrothers wangori 3 because wakatozvona kuti vari yega hamugoni wakasaka musunga hamugoni. Mudzimai wakewo ari sei panguva yakadai? Aiva nemadzimai mai vari kuzvitora sei? Ndimi satete munhu akafirwa anotobatikana because munhu anenge arasikirwa nechokwadi kundisamushoye pamusha ndauri zvinowana kuti ndombotangira pake ndopfungwa dzanotofungwa. Avo madzimai avo akangoti chimupenzoisa bhodheri pasi umwe nomwe akangorugedza bhegi akangoinamwa. Madzimai avo vakomana kuraya vaida umba kwavo. Umwe wacho akazotifonera tichibva kurufu achitoti anaprofedza bhegi naini naine manoni uyo akatouya akaoneka manini tona baba vepano kana titi ndaenja tikangomuti zvinenge zvanetsa kuwana munotibudza kuzowana ndevero pari chokwadi. Uye akati handingazomiriri nekuda kwenyaya asi kumashure zvaitorakidza ndezviti zvaiti nemurume wake nemurume wake saka toti nyaya iyi ndoyazoita kuti ati rege ndisiyane nazvo. Ndofunga kudaro kana pane havo dzimwe dzamosingatiudza asi panyaya iyi because vazhinji vari kuprema mukadzi mukuru because pakaitika zvinhu zvanga ari pasipoti anga aripo pasipoti anogona uminiya kudai kuti akuridza meri kuti vanhu vemonawo zviri kumwe zvandishatira vanhu vari maugoni asi unoridzawo meri kuti vanhu vemudini muono vanhu uono zvinokati munhu ari kurohwa wakamira wapedza munhu asungwa avhariwa upinde mumba kumurora munhu wemukadzi akazvama tavazoita zvekutotiza kuti vakavharirwa mukadzi akazoenda pasabhuku posti panekti nasabhuku kuzoudzoti sabhuku mba kuri kuninisa noizi yanga yatopera sabhuku paari kuuya kuti anzi kuti noizi ndei akasangana nevakomana vakarowa muruti akavabvunzawo kuti ndombo wake wakataura akavabvunza kuti chii chiri kuitika mumba kwenyu muri kuroverei uno kati kumorowa here tamubatuma mbama ari kupiswa nzi amionti aine sabhuku wakabudwa chingoti kwanza saka munhu ari raita amionti adini aine ndindakasonga nendikamutsanangura mangwana chomunhu doko akamukapa saka zvakatomukazhamadza kuti munhu uye anzi akakwara zveshuwa munhu azorori anonzwa handiti tinozviziva kuti mweya unonzwa kuuya kuhope anotouya anouya ndozviziva ndinotozviziva kuti achatouya kuhope nekuti maidaidzana mweya wake urikutodini ukutoshungurudzika kwaari makanigurusira upenyu hwangu mboni yangu vana vake munoda kuti chii vana vake vasara ndichitaura navo ini ndikuti ini nawana hanzvadzi dzangu ngatingoite monera pano ndokuchengete kusvika makura ndichaedza nepanogona kuti nefininotukura aiwa neta basa mama andotenda kuti chokwadi chinonzi chero chikanono chinogona kunonoka kubuda asi chinozongobuda